Enda pakatsikatsika onyatsopaterera apafe pakurasisa kurema nekurwadza kwazvo uchamira mira here uchingondisimbisa hongu ndakambofarawo sevamwe ndati ndikuudze ndiri ndega vachati uri kuitsei naye chimwe changu usazondirega zvakaipa nezvakanaka pandotadza pandinonatsa handisi kukumanikidza nono hanzi wakandisarura kana wafunga kuda ininini baby ndide nemavanga wafunga kutora moyo wangu chibva watora nemavanga gara watora zvese tora zvese tora nemavanga gara watora zvese tora zvese nemavanga fungwa zvishande zvese itsa make sure rudo ibofu havarevi nemasi rako bebi ngaritsange ranyatsondiona rogutsikana nezvese zvavo pavanounza rime tachiedza changu usanditambisire nguva kana wafunga kuda ininini bebi ndive nemavanga wafunga kutora moyo wangu chibva watora nemavanga tora zvese tora nemavanga gara watora zvese tora zvese nemavanga proof that you were hurt and that it took a while or some work to actually heal and be whole again or be better. And well, when it comes to personal experiences for me, I see a scar as, you know, you can mention something that hurt me and my heart will skip a beat for like a second, or I might be uncomfortable for like a second, but after that, I'll be completely fine, because just like a scar, I can put my hand over it and I will feel that dent, because that's what it is. It's a scar. Your scar is proof that I was hurt and I got better. And yeah, I think that's it.